vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 27 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. Saka confession yangu yandiinayo yakamira sekudai so: ndainge ndiine motikari yangu iyo yandainge ndiinayo. Motikari iyi ndainge ndakatombozama kuisevhisa, but ndakazoenda nayo pane umwe murungu uyu akabva azondiudza kuti motikari iyoyo it was far much better kuti kana akangopedza kuigadzira ndinge ndichizoitengesa. Saka ndo pandakabva ndazongoigadzirisa, but zviya zvekungoti motikari ingowana kutengeseka. Motikari ndakati ndaigadzirisa ndokubva ndazotanga kuimaketa. Saka motikari iyi ndakabva ndazowana response kubva kune umwe murume. Saka first day patakasangana ainge achingoda kungoona motikari, ndokubva tasangana mutown. Saka trick rainge iriripo, I hope kuti zvichabatsirawo umwe munhu. It is far much better kuti unge uchitesta motikari mutown zvekare nemuhighway, kana munhu wacho akabvuma kuti munge muchipinda muhighway kana paya pamunenge motengeserana motikari, because motikari iyo kana uchidriver like mashort distance hautombozvioni kuti motikari iyi ine mamwe mazi problem, because iyo ine dambudziko rekuita overheating. Saka murume uyu ndakangosangana naye mutown ndokubva ndatomupa motikari. Apa aiva nerimwe excitement riya rekuti this was the first time in his life kuti ange achitotengawo motikari. It was his first car. Ndikabva ndatoti saka munhu uyu ndotomutorera advantage. Mukoma munhu uyu ainge asina kana chaainge achitomboziva about motikari, iye aingotongonakidzwa nekutongodriver. Then takatenderera mutown ndokubva tazodzoka zvekare papolice station, because takasangana papolice station ndokubva ati motikari iri bo. Kana mukadzi wacho ainge akagara kuback seat, ndaingoona munhu achingogutsurira musoro. Ndikabva ndati apa ndatobata mabalance angu apa. Ndokubva ndazomuti saka motikari iyi sezvauri kungoona kuti motikari iyi yakanaka, iwewe kana ukanonoka ziva kuti motikari iyi inokwanisa kungotengwa. Apa ndainge ndichitoziva kutoti motikari iyi ndainge ndakatombozama kuitengesa, but vanhu vazhinji vaiuya kuzotesta motikari iyi vaiwanzokuuya nevana makanika vavo, vamwe vaya vanofamba nezvemaOB tester zviya. So vaibva vatopika up maproblems kuti motikari iyi ine multiple problems anofanira kuti engine inge ichitoendeswa kuengineering. Saka it was going to cost a lot of money. Saka vazhinji vacho vaizotongoti motikari iyi yakangofanana kuti it is a body on wheels. Maprices acho avainge vachida kundipa ainge itongori mari yainge yakatodhakwa. Saka mufesi uyu ndakabva ndamupa pressure ndokubva ndatotanga kumutextera mamessage ndichitomudza kutoti pane umwe munhu atondifonera achiti iye ari kuda kuona motikari. Saka iye manje akabva azoti alright paribo chimirai ndinge ndichikumbira murungu mari, nekuti iye ainge achiti mari yainge ainayo yainge isinganyatsokukwana. Ndokubva ndamuti paribo. Akabva azondiudza kuti ainge akumbira murungu wake, akabva anditi ainge achiuya, but ndakatoona kutoti it was too late. Ndokubva ndati chimirai ndinge ndichiuya ikoko. Ndakabva ndataura neumwe muchinda wangu ndokubva ndadriver nemufesi wangu tikabva tazoendako kumaprazi uko kwaanogara mufesi iye. Then ndokubva ndatomutengesera motikari paya, ini ndikabva ndatopinda mumotikari yemuchinda wangu ndokubva tatodzoka zvedu toners. Mufesi uyu akangofamba nemotikari iyi one day. Then mangwana acho makuseni akati amuka makuseni because akanditumidzira message. It was so early in the morning. Akabva anditi kuno kumukoma zvinhu hazvina kana kutombomira zvakanaka. Ndikabva ndati what is going on? Ndokubva anditumidzira mapictures. Saka padashboard painge pakalaita all sorts of lights, warning my engine, warning lights, nei achindiudza kuti motikari tiri kungoti tikangoda kungoreversa motikari iri kubva yatotanga kutoboila. Zvino motikari kana yoboila iri mureverse, what more kana tozopinda muroad? Ndakabva ndamuti no, haisi nyaya, mari yako ndinouya nayo because ndanga ndisati ndatomboishandisa, but ndikuda kuuya namakanika because ndikuda kuti makanika ange
achizondiudza kuti motikari iyi haina here kumbovhurwa so that kana kuri kunzi imimi zvamunenge makaita pamotikari yangu ndinge ndichiziva. Akabva ati kwete mukoma, handina kana kumbogara ndakabata anything, ndanga ndakatomirirawo makanika kuti ange achiuya kuzoona kuti chii chiri kuitika pamotikari. Saka mufesi uyu ndakangoramba ndakangomisa pahanging kusvika zuva richizonovira ndichingomudza kuti ndichauya. Kudzamara munhu ava kutotanga kutopopota achinditi ndinoda mari yangu back, munhu ndokubva ndatomubloka. Mukomanashi ndiyowo confession yangu iyi yandiinayo. Saka ndingodawo kungokurudzira vanhu kuti paya pamunenge mafunga kutenga mudziyo wakaita kunge motikari, musazongoita zvichihwaiwai zvokungoti yose yawasangana nayo wobva watoti inotoita. Unofanira kuti unge uchifamba namakanika. Zvitori nani kutoti unge uchihaya makanika, vana makanika vaya vanofamba nezvimwe zvakaita kunge zvimatablet zviya zvekuti vanokwanisa kutesta motikari kuitira kuti unge uchiziva kuti motikari yauri kutenga mangwana aizokupi maproblem here. Zviri nani kuti umbofambawo nemotikari kweabout 6 to 7 months isina kumbokupawo major problems then wozoigadzirisa, not kuti uchingobva mukutenga motikari iyoyo yobva yatopakwa. Because mufesi uyu kana ndakamutarisa nekwacho uko kwaanogara, handifunge kuti motikari iyoyo anokwanisa kuigadzirisa, because ini nekudhila hwose hwandiinahwo ndakatotadza kuigadzirawo motikari iyoyo, because pandakanzwa zvonzi inofanira kutomboenda kuengineering ndikatoona kutoti awa ndo anonzi ma1. Kana ndakazvitarisa motikari iyi kuti inge ichinzi yava motikari inokwanisa kufambawo, motikari yanaka inokwanisawo kuti inge ichizomusvitsawo kuzimu, kana kuri kunzi akafunga kuda kumboenda nayo kuzimu anofanira kutobuda mari inotosvika kana around 35,000 rands kuti motikari iyoyo inge ichigadzirwa. Apa motikari iyi ndakamutengesera ne65,000 rands. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi kana wotenga motikari please zama kufamba namakanika. I just imagine kuti mukoma kwavari ikoko what is going on. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Inini ndigerewo kunoko kuzimu, but ndinoda kureurura kuti ini ndini ndakakonzeresa kuti mwana wangu ange achizorova mukadzi wake kuita sekunge achamuuraya. Apa ndichiziva zvangu kuti mari ndini ndainge ndaiba. Saka mwana wangu pane rimwe gore iro raakambouya nemudzimai wake mushure mekunge mudzimai wake abva mukubatsirwa mwana. Saka ndokubva vazouya kuno ainge achida kusiya mudzimai wake. Saka muroora uyu handina kana kumbogara ndakamufarira kubva zvaakatanga kugara nemwana wangu. Saka pavakauya vakabva vazondiudza kuti vainge vaine mari yavo iyo yavainge vainayo. Ndakabva ndazovabvunza ndikavati mari iyi muri kuda kuishandisei? Saka vaita sekunge vainge vasati vanyatso kudhisaidha uye vaiva nekakukakavadzana. Saka ndakabva ndati sezvo muchiri kuita kakukakavadzana pamusoro pemari iyi, madii mavaka. Muroora ndakabva ndatoona kutoti ainge atotsamwa. Ndikaona kuti iye shungu dzake dzainge dziri dzekuti mari iyoyo yaifanira kuti inge ichidyiwa nehama dzake, because akabva ati mai zvinorwadza kuti iko zvino munonditi ndinofanira kuti ndinge ndichivaka, but amai vangu havana kana sent ravakambodya. Apa ndatova nevana vaviri, ndinongoona sekunge dai vakangotora mari iyi vaendawo vakanondiroora. Ndakabva ndatsamwa paya, but ndakabva ndatoita sekunge ndinomusaidhira, ndikatoita sekunge ndainge ndiri kusaidi kwake. So mukomana nacho zvavakazoita vanhu ava ndezvekuti vakabva vazobuda. Pavakabuda neniwo ndakabva ndabuda, but ndikakasika kudzoka ndokubva ndazopaza ndikapinda murumu mavo ndikabva ndatsvaka, ende ndainge ndichiziva mari iyi payainge iri nekuti muroora ainge akatondiudza kuti mari iyoyo yainge iri mumonaki. Ndokubva ndapinda muya ndikabva ndaba mari iya, ndikabva ndabuda ndikafambisa, ndikabva ndazoenda zvangu kumba kweshamwari yangu
then shamwari yangu ndo yandakabva ndazosiyira mari iyoyo, ndikamuudza kuti mari iyoyo yainge iri mari yemwana wangu, but muroora ainge achida kuti mari iyoyo inge ichienda kunodyiwa nehama dzake. Shamwari yangu yakabva yatoti zvawatoita izvi wagona, zvitori nani kuti unge uchichengeta mari iyoyo. So mukomanashe pandakazodzoka kumba wainge watova usiku, ndakasvika mwana wangu atokuvadza mukadzi wake. Saka iniwo kuti ndinge ndichizoudza mwana kuti ndini ndainge ndaba mari, ndakabva ndatoona kutoti yainge yatova too late, ndikabva ndatongoramba ndakanyarara. But ndakabva ndazodana mwana wangu ndikabva ndamuti, mari unofungidzira kuti ndiye aba here? Akabva ati ndiye mama, hakuna kana umwe munhu. Saka ndainge ndava kuita ndichiruma ndichifuridzira. Zvino vakati vashaya mari, then ndokubva ambodzinga mukadzi ndikati hakuna kwaanoenda, because ndainge ndichitya kuti kana akaenda kumba kwavo akakuvara semakuvadzirwo awo ainge akaitwa nemwana wangu, aikwanisa kuzosungisa mwana wangu. Ndokubva ndanyengerera muroora ndikabva ndati, muroora hakuna kwaunoenda. Kubva musi iwoyo muroora ndinongoita sekunge ndinomuda, but mumwoyo mangu handitombomudi, but ndinongomunzwira tsitsi kuti akaroverwa mahara nemurume wake. Saka mari iyi yakazochengetwa nasawira wangu kusvika mwana wangu nemukadzi wake vachizodzoka zvekare kuSouth Africa, then sawira ndopaakabva azondipa mari iya. So inini ndakabva ndazotora mari ndikabva ndazonotenga mombe nemari iyoyo, then imwe yakazosara ndo yandakabva ndazopa sawira wangu akabva azoenda akabva azonotenga mbudzi dzake dzinokwana idzo kuita 3. Saka mukoma, ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Ndakangorwadziwa kuti muroora ainge aramba kuvaka, ndainge ndavapa good advice, but muroora akabva aramba akabva ati hazviite kuti tinge tichivaka inini ndisati ndabvisirwa mari. Saka ndakangorwadziwa kuti mwana wangu anokwanisa kunodyiwa mari yose iyoyo achiroora, then mune ramangwana munhu obva azohurira futi mwana wangu apa, mwana asina kana kumbogara avaka. Zviri nani kuti mukadzi azohura ange achizonzi ahura but akavaka, kunyange akazodzingwa pamusha, at least anenge asiyawo aita development, not kungomhanyira kunoroora munhu wekuti mune ramangwana anokwanisa kuzongomuka akakuhurira. Ndiyo confession yangu iyi mukoma, please ndipostereiwo nyaya yangu. Ndinoitawo maconfessions enyu ekuteerera mune rimwe group iro rinosendwa maaudio acho anobva kuYouTube. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndiri mune rimwe group iro rinongoita zvekutumidzirwa maaudio avo anenge adownloadewa kuYouTube. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk about this issue in the comment section. Ndichazoita mascreenshot ndobva ndazova tumidzira pachat ravo sezvo vasipo paYouTube. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini nemurume wangu takasangana mainge muri mugore ra2021. Saka nemurume takasanganawo paonline, takaitawo social media dating. Ndainge ndiri mune rimwe grupu iroro unofanira kutoti unge uchitobhadhara, unotobhadhara at least $2 kuti unge uchipinda mugrupu iroro redating. Saka ndakabva ndazobhadhara admin wemugrupu imomo, then admin ndokubva azondichestera muchinda. Saka muchinda uyu ainge ari kuSouth Africa, inini ndiri kuZim. Takabva tazotanga kutaura paya. Mukunotaura kwedu muchinda ndokubva azoya akabva azondiona apo pandainge ndichiri kumusha. Saka ndainge ndisingadi kurara naye same time, but muchinda akabva azondikurira because akangonditi yatisangane mutown. Mukuzonosangana mutown ndokubva ndanyengererwa ndikabva ndazoendwa neni kulodge. Munhu ndokubva anorara neni kulodge, but mukoma akazoti akarara. Ndakabva ndazotora foni yake. I still remember kuti panguva yacho iyoyo aishandisa Huyai. maHuyai aya ainge aine fingerprint unlock yainge iri kumashure kwefoni. Ndokubva ndataimira akavata, ndikabva ndatesta zvigunwe zvake, ndikabva ndazo unlocka foni yake. Ndakarwadziwa because ndakati ndichinoenda paGB yake, ndikabva ndaona kuti
yaita sekunge yainge iri clean, but zvinhu zvake ainge akazvihwandisa kuma-archive, because ipapo achiuya kuzondiona ainge atodarika achitoona imwe girlfriend yake yekumasvingo yaakasangana nayo futi musame group. Apa inini ainge arara neni futi asina protection, but girlfriend iya yekumasvingo mukunotaura ndakaona kuti vainge vakasangana vachishandisirana dziviriro, because iye aitochema achiti saka unorevesa kuti wakatoramba kutondipa yeke. Musikana achiti no, we need to wait to be patient, kana ndava mukadzi wako ndo patinozoita yeke. Saka ndakabva ndarwadziwa ndikati panapa ndatopusiswa, ndikabva ndati zano nderipi. Mukomanashe munhu uyu akazoti adzokera kuSouth Africa, ndega ndaitoona kutoti munhu uyu ane vanhu vaviri vaari kutaura navo, and I knew kuti ainge ari musikana uya wekumasvingo. Nhamba dzake ndainge ndakadzitora, saka ndaiti ndikacheka online ndaibva ndaona kuti nguva iyo yekuti anenge achinonoka kundiresponda uya musikana wekumasvingo, naiyewo anenge achiratidza kuti anenge ari online. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndataura naye. Saka mukoma one day ndakabva ndazongoshaya mukomana paapp, ndokubva ndazomubvunza kuti kwanga uripi, akabva atondipindura rafu. Ndikabva ndati paribo. Ndokubva ndazotaura neuya musikana wekumasvingo, ndikabva ndati ndakaonawo mafone numbers ako mufoni yemukomana wangu, ko zviri kumbofamba sei? Ndokubva atanga kutondibvunza kuti ndiwe ane zvikati. Ndikabva ndangomuti ona I know kuti iwewe nemukomana wangu paakauya kuno kumakashandisirana dziviriro, saka iwewe you need to be lucky enough. Ndokubva ndatomudza kutoti ndakatosanganawo nemukomana uyo waainge achiti mukomana wake paWhatsApp, uye tainge titori musame group. Ndokubva ndazomuudza kuti inini ndainge ndiine pamuviri. Saka zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazokumbira vamwe mother avo vainge vaine nhumbu muarea umwe mandainge ndichigara. Ndokubva ndavapa preg test, vakabva vatesta, then ndikabva ndazotora mapictures epreg test ndokubva ndamutumidzira. Apa wangu mukomana ndainge ndisina kutaura naye, uya akabva aita hasha, ndokubva atumidzira boyfriend, ndokubva amutumidzira mapictures aya zvekare nemachats ose nemavoice notes andainge ndichimuitira, ndichitoita sekunge munhu ainge achichema, ndichitoti ndatofunga kutobvisa zvangu nhumbu iyi, because munhu uyu ndainge ndisingatombozivi kuti ndo zvaanoita. Saka uyu paakangonzwa ndichiudza uya musikana wake wekumasvingo kuti ndatofunga kubvisa pamuviri, akabva arwadziwa mukomana. Ndokubva auya kwandiri achindikumbira ruregerero, akabva ati izvezvi ndoda kuti unge uchipinda mubhazi. Ndikaita sekunge ndainge ndichiramba. Akabva ati kana ukangobvisa nhumbu yangu ndinokusungisa. Mukomanashe takazoti tava mubhazi muya ndaingoramba ndichingomudza kuti stress yandiinayo ameno, kana kuri kunzi nhumbu yandiinayo kana ikazabva because wakandipa stress, wakatsemura mwoyo wangu. Mukomanashe aita kutumidzira zvemaemoji zviya zvemunhu anenge achichema achiti please do not say that. Ndakati ndava pabhodha ndo pandakatanga kunzwa zvimudumbu zvemunhu ainge ava kuda kuenda kumaperiods, but ndakazosvika pamba pake ndichiri usiku hwekutanga takatoita bonde, but ndainge ndichingochema ndichingoeredza misodzi achindibvunza kuti kochi. Ndichimudza kuti stress yandiinayo haiti, I think kuti wakanyanyisa kundirwadzisa, and I never expected kuti ungandiputsa mwoyo wangu nenzira dzakadaro. Saka akaramba achingondikumbira ruregerero. Mangwana acho masikati ndo pandakabva ndazoenda kumaperiod, ndikabva ndatoti pano ndotoita drama. Ndakabva ndatanga kuridza mhere, then vamwe vavakidzani vakabva vauya murumu mandainge ndiri ndichiita zvekukambaira ndichinyepedzera sekunge munhu ainge achirwadziwa. Ndikabva ndaudza vamwe amai avo vainge vapinda mumba, ndikabva ndavati ndainge ndaita miscarriage. Vakabva vatora foni yavo ndokubva vafonera murume wangu, iye ainge asingabhelieve. Ndokubva vazonditora mapicture ndakararapo pafloor ipapo. Mukoma ndakaita drama even though ndainge ndisina kana pain yandainge ndichimbonzwa. Ndokubva azovakumbira kuti vange vachindiperekedza kuclinic. Ndakasvika kuclinic kuya ndikabva ndanyepa kuti ndainge ndaita miscarriage. Ndokubva ndatopiwa mapirits, ndikabva ndatodzoka kumba. Ndakabva ndazoita 7 days zvangu ndichingonwa mapirits aya even though ndainge ndisisiri kumaperiod. Ndakangoramba ndichingonyepedzera sekunge munhu ainge achiri kubleeda.
apa mukoma ndaizviziva hangu kuti ndainge ndiine depo, because pandainge ndichiri kuzimu ndaiwanzo kubayiwa madepo angu ema 3 months, but mukomana achi 3 months dziya dzakazoti dzichizonopera ndopandakanzwa kuti ndainge ndashata, ndainge ndava nepamoviri. Iye pandakazomuudza kuti ndava nepamoviri zvekare akabva afara. Kamukoma ndokupindawo kwandakaita mumarriage. Ndakatoona kutoti munhu uyu sezvo atondishandisa handikambomusii achitongoenda akadaro, ndikabva ndatongomunyepera kuti ndainge ndiine pamoviri. This is my own story mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section ya pakaipa.